geze maoko mune kuti. Apo wakazogona mwana yanzadzi. Wakanasotora izera rako chaiye. Kuite zvawangotiitira paya paya. Tete. Ndozvamatichiedzera kuno. Aiwa kamwana yanzadzi. Chakanaka mukaka urungwe. Chakanaka chinofanirwa urumbidzwa. Mwaidzingi ndori. Izvo asi pane zvimwe zvekuti zvingotaurwa mane vanhu. Asi naye muroora. Wakazomugona seiko Rex? Ndinomuziva kaRex mwana yanzadzi yangu. Yo. Nasi kana. Pamukuri makaita seiko? Nai nashumba. Hamunyari makaita seiko murume mukuru. Anojaira mani. Ndizeni bona ngambiti. Ayo ndale. Stop that nonsense man. Amira last. Indakani mimi. Indamudadhera tete vangu panapa. Manje ndauya panapa ndinonzi Rex auto. Ngona unge panapa padodge rimi. Kuswera uchirwisana nemukadzi akadai so. Hakuna vanhu vari mwakaita senizo. Rex, hausi kuona kudhakwa ido. Aiwa, ngasashora sedoro man. Tese tinomwa doro isusu. Chakukunetsera mukadzi mushina wakadai so chi. Nyaya chembori nyaya. Ndakanzwa isina musoro ka. Pari kutsva mbiti pana. Kabi yasemu. Naikoko yenyu. Ava vasvika ndabika sadza. Iwe nyadara. Rishuma inodzwa ini. Iwe ndale. Baba rega ntaure ini. Iwe ndabvunza iwewe leni. Uri baba mako kuzvinzwa. Kwete munoti inini. Handina yama. Gogo vasvika ndabika sadza nemakanyanyisi. Ivo vakuchemera nyama ndo yavari kundirovera. Vari kuti vari kuda nyama. Apa havana kana mbosiya mari. Izvezvo vaubva kubawa vakadhakwa. Iwe mudhara usandinyadzise kudai so. Augona kutenga nyama yako waya wobikirwa sadza. Chaunoshungurudzira mukadzi chi? Inashumba. Ndamborowa mani iwe. Ende munogadzirisano. Munoda kusvika rini kwa muchingwa mukure makaita sei munoda kusvika rini toda vanhu vanoudzwa achinzwa. Ende munogadzirisana uko kurova nakunze nyama shumba. Chamunodisturbera peace yedu chi? Izvo kuti shoresana mama. Hayi mndara iwe. Munogadzirisana uko. Kurova nakunze nyama shumba. Kurova nakunze nyama mumba. Ndiripo panapa mndara. Mukanzwa noise ndikuya ikoko. Don't say sorry, you don't say sorry. You don't say sorry, you don't say sorry, you don't say sorry. Ukuseke wataka zvezvikumba. Waida kuonerwa here baba pangoitaura zvongoitaura bhinzi zvongoitaura dzese. Akudza kuti unobuda neprivacy muno uchinda naye kudzimba dzevanhu dia. Naye ashuma. Kana akudza kuti unoenda nenyaya dzimuno kupinda nadzo kudzimba dzevanhu. Muchapedzisira mati tisa notice panapa bvumaiwo kutsuka. Notice akudza kuti dzimba dzese dzakavharwa dzimba dzese dzimaraini muno dia. Tokotsva kakaimba. Wangoita kuonerwa nechimwe nhasi akacheche. Zvigume nhasi zvangochita zvizvi. Ingozviedzai. Ukuzvinzwa here? Ingozviedzai futi. Inini unondudza kuti ndizviedze. Koma Rex pano. Rex mbamangu unondudza zvizva Rex iwe. Iwe dzikama. Ndokura ukuzvinzwa. Ukuzvinzwa here? Murume mukuru kuita basa rekuchemera nyama. Handingatombonyarare. Handitombonyarare. Ndokuraya. Ndichigara. Ingozviedzai. Unotamba neshumba. Rex! You don't say sorry. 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 Munhu ndakamti ngawe Friday. Apa nasi ato Monday. All right. Apa she's nowhere to be found. Phone akadzima. Ma text asikupindura. I don't even know where she is now. It's kind of disappointed. Manje zvandichaita pandosangana naye. I swear. Achavhuna kuti shira nakumeza. This is serious. Manje zvandakuita chapedzera ndabvunza Rex chete. Yeah.
Watch me. Mamka save amni. Tamuka mamkasei mailo. Sijamuka. Mfano wangu aonere maprops andaukandiye. Mfano wangu kuno kuma-1. Yeah. Kune maprops manyama. Kune muriwo uri bho kutotambiswa zvawo kuno. Pano vamwe balance wasikutoziva kuti vagere nenjuzu yemujecha. Dai wanga uri mumwe watobatikira kuno. Saka bho sakwati. Sakwati twine. Then gadziriseka smart card. Ngona ndapindira pachi next week bho. Mfanangu chimbomira ita state. Ndipo panogadzira relationship. Nchaita zvekuti ndiwane number wise. Saka iri bho for Zimbabwe. Sakwati bho. Kawane. Usakanganwe kawa mission. Izikuzadza nyika yese nevana vedu. Remember takatumwa kakuzoshandira nyika. Yeah. This one father Zimbabwe. Nai Murora. Makanatsowirana here pawakauya pana. Tete, zvakaoma. Ngoti hapana zvekuzviita si? Zvakaoma. Nokuti raiti ndomuziya kamwana yanzvadzi yangu. The thing is I'm pregnant. Saka hapana kokuenda ende hapana zvekuzviita. Saka totongogara. Apa baba wangu akatondiudza kuti unofanira kutogara nemunhu yakakumitisa. Haina handoni paine chakaipa. Kana uchinatsoziva iwe kuti mimba ndeyaRex. Uri wedu zve. Nokuti aiwa zve. Ndo zvatinotoda. Asi atinyeperwe. Nokuti tinozozvibata. Tinozoita sei zvabatwa? Ima hangu tete ndongoziya Rex chete. Saka zvakanaka Murora ndafara. Iwe chipedza zvako kusuka ndiro dzako. Alright. Ndombonogara zvangu. Alright. Baba wangu. Rex. Baba wangu. Muri seiko baba wangu? Kwari seiko munin'ina wangu kala? Kala ari bho yake we. Nezidumbu rake rasingade kutiudza kuti muridzi wacho ndiani. Kwai makamboudzwa we? Ndichiudzwa kupi? Anombondiudza we. Asakaita seiko mwana iyeyu? Zvakamuomera mwana iyeyu. Anombotodzaniko? Ndinatoshaye kuziva kuti anombotodzani. Zvakatoma. Imbwa nyoro chaiye mwana. Yeweti dhogi chaiye. Dzimwe ndotombofunga kuda kutomudzinga imbamba pacho. Kumudzinga? Ko iwe zvaone ndiitira masaramutsi pano wakadzingwa nani? Wakadzingwa nani? Masaramutsi andaita papinda amunhu mukuru kai. Iwewe uchiziya kuti waroora. Zingizi gonyera pamwe maruwa nyika akawanda. Chengeta mwana uyu. Watomurume so? Ndazvinzwa zvangu vati. Naisiro nyaya ndisiri ndakamitiswa. Aiwa maneswa hope kuroto wakakuramba. Gara nemukadzi uyu. Ikaendite zveupenyu hwangu. Yeah, rich immigrants. Revelation,
ndotadzanei kufara inini ndadiwa handingasuwe semunhu wafirwa ndiri murudo ndiri kutapirirwa yes me love ye cause she's a pretty one anondikonzeresa ndiimbe nepatwa ndakambobvunza kusiyana navasambonditeerera Masere. Vilezi mngesisi. Mushe. Makachira. Mushe so shade APK yakaita sei angwaisunyatsorisipenda bo amene zvainyangoita. Hayi zvemafoni anditombozive. Mungatofunze ava. Ndovanoziva nezvemafoni napancha ndinotomboziva. Zama unombondipa ngude. Alright. Kana mapedza mozongopa mwoya naye. Ndiani ngoye? Mnin'ina wangu. Asa msani mambo mwana? Andisati ende mninga mnin'ina anokomborera we. Ore ke ndopinda mukati umufaniswa ndamboita. Alright, ndongosara ndichizomupa. Alright, iribo. Alright. Eskanmaini munonzani? I'm Kim or Kim Kardashian. Wow. Hey, nice. Asindime waridzi we-Instagram ne-TikTok. Yeah, something like that. Alright. I want to touch that. So do you mind when you call number dzako tozongochat social media kudai so? Yeah. Okay. It's 077 4 22. Okay, nice. Alright. Abo, ndachitoda zvaita. Okay. Sakatodzitaura hanzi? It's obvious. End type. Yeah, end time. Alright, yes. Ndatapirirwa, yeah. I feel so good, I can't even hide it. Ndiri murudo, ndiri kutapirirwa.